Zoka zvakare nedzimwe nhau dzakasara zvichiitika madeko, zuro nemuzuva ranhasi. Nyaya yangu yekutanga yandadzoka nayo ndiana Abhudhi Amuli avo vakabuda mune imwe vhidhiyo vachitsanangura kuti kune vanhu vakavana 3 am vachiti vanoda kuona muzukuru wavo Tyler. Tochibva ipopo vataura kuti kune musikana wanga ane tinted hair kana kuti wanga ane tindi mumusoro wakachindiriporta kudaily newspaper. Musikana uyu zvakare ndiye wakazodii wakaziita mukiko kudhoo ravo ndofunga rikapwanyika. Ndobva vati aiwa too late for you my friend. Ndokuenda kupi kundomhangara nyaya kumapurisa. Musikana iye pakasina kunokumbira regerero vakati bodo tasangana kukoti kurachi musi wemvuro unowanga urichi ipapo patatobva apa. Mvuro here kwati I'm not so sure asi vhidhiyo yandazoona ndakaiona zuro nemwe yandaona nhasi. Tozvibatanidza kuti imwe yakariliswa zuro imwe ikariliswa nhasi neve Metro ndo vatiunzira madotcom ese anga achiitika nemhuri yekwana Amuli. Asi tobva ipapo tira panhau yekuti musikana uyu wacho akabuda paya haunga netindi yake yakanaka asingamboiti, and she seems as if she's an articulate, well spoken, very confident person when it comes to pointing out issues ari kumubhodha kana kuti mamwewo akasiyana siyana. But tichiri apa akataura nhau dzakasiyana siyana. Akataura point yekutanga yekuti people are too quick to judge. Ndakuita summary yangu zvaanga achinyanya kufocus nazvo musikana quick to judge. Number 2 akataura akati where are Moana's friends? Ndo vakabata nhau yekuti aiwa where are they? Tochitaura pana kuti kwaBhudhi Ginimbi, my friends esa kwaBhudhi Ginimbi, they were there for Ginimbi. Vese they were there, but for Simoana it seems as if no one was there for Simoana from the word go. Also kuti waitongona 1 or 2 people ndo vaiuya voitanga vari kumiramirawo vachisapota vachiona kuti chiri kufamba sei kuside kwaSimoana. Muona manje ndizvo zvimwe zvinhu zvaakaita point out izvo zvokuti my friends aSimoana they are nowhere to be found. Tobva ipapo toenda zvakare pane imwe nhau yawapointa out kuti aiwa so isusu. So now I don't understand kuti this lady is she related to Siolanda kana kuti Simoana or any person ari kuside kwana mai Moana kana kuti mumwewo vanhu pamwe aitamba naSimoana vaiva vari mupini. I'm not so sure kana kuti unotamba naStats, I don't know. Achandazonje kuti waitaura mapoints wayo. So ndatadza kuziva kuti who is she exactly, muzukuru ndivatete kana kuti mwana kana kuti chii hasana mabata. Asi waitaura apedza ipapo akataura zvake kuti nhau imwe iripo ndeyekuti zvakare isusu toangoona kuti marights evana ari kunyatsokubatwa zvakanaka and futi no one is there for my Moana kurati Siolanda. Saka ipapo kuti this woman is hiding ndo zvaitaura futi izvozvo. So ndo ndingamutaura zvezvo kuti a lot of people now are judging zvavakambotaura mamwe mashoko uyezve pese pavanoenda pamberi pekamera vanotaura something chinozoguma chaitwa twisted, and chaitwa twisted this thing will always go back to her with mhaundo. For example pane mamwe mapoints ekuti vanogona kunge vachitotaura zvinhu zvine musoro handikula nema, asi pakupotera zvine musoro zveshe vanobva kukanda itinoti vanongoita zvokujata zisagara vanongozojata kudai kana kuti mazitamba akaura vanongoti zho riri hwani iroro zizhumwe risina kunyatsa kuibva kana kuti ndo anotinoti mahora kana riri hora manje ndo rekuti ukarirya unotobukura hazvikoni chete iwayo ndo wandoriva iwayo. Saka Siolanda manje ndo problem andikaona zvipapapa voti hanzi kuda unoita ukapuwa sagare mbanje. Zvapinda papi? Vangatoda muzukuru wenyu zvesagare mbanje zviri kubva papi nesagare mbanje apa? Like okay sagare mbanje rakapuwa kana Lloyd rapuwa Lloyd imi mukuti ndoda muzukuru wangu bheki chingoti ndoda muzukuru wangu bheki zvogumira ipapo. But now dzakutika pamwe inhau yekuti vari kutorwadziwa pakuti ivo vakataurwa something naBhudhi Amuli, so now vakaonawo chance yavo vanobva vaexpose. But manje somehow many people kana kuti majority of people they fell in love with Bhudhi Amuli. That's it. They fell in love with Bhudhi Amuli. Even video imwe yakazotenge yakuita image yazuro iya vachibuda vachibhema vachitanga mwatiti mundege vachibhema asi kuti wanga ari pai hangu nawo kumuna wangu anawo. Asi a lot of people they defended him.
macomments pandaiona zvangu, many people they were standing for him. They were like, oh, no, this one is an old video, so what? Budi Amuli is living his best life. Vamwe vakati Job Amuli vakapinga, vamwe vakati munoda kutanisha munhu, munoda kutanisha tikuzivai vanhu, video iyi ndeyekare kare chimunya, tipei zvimwe zvisiri zvaizvozvi. Vanhu kuti Budi Amuli vatova nemafanzi, vatova mafanzi nemafanzi anoita stand for him. Zvikanzi nawe, you are trying so hard to tarnish him. Vamwe vakati ndo munhu wamunoti unotoda chitendo chechimuslim. There is no Muslim person like this. Vamwe asi chandakaonesa kuti about 80% they were pro kana kuti vaisapota Budi Amuli, 20% against Budi Amuli. Ndozvandakaona hangu, asi chisaga chembanje chakataurwa zvacho naSeoland. Vakataura chisaga chembanje icho vakati hanzi dando chavakapuwa kanzi uya nemwana muzukuru ndokuhanzi cho chisaga icho ndokutodii zvindokutoitika. Hatizoziviwo, we were not there, we don't know him very well. Iwani vanozivawo, asi chiri papo vamwe vanhu vakazengwa kudhika mati mapicha kuti akapostwa naTatsi. Chinonga Tatsi ndokudi tokuposta vari vese naSimwana vari mudoko naSeoland. Vamwe vakati imi maita kuti hanzi mai mwana waisachengeta mwana, she was not there for mwana, ko ichi. Now look at this picture, vanga vane mwana wavo. Zvikanzi masitombi nekera zvikuratidza kuti uyu Tatsi wanga atogeza namai vake kuti vaende kundoona mwana. Kuti picture rakangotorwa zvemusi uyu, it doesn't mean to have life now. Tikati okay, so you see zvandikutaura zvi, nyange picture rikabuda zvikanzi why are you dismissing picture iyoyo? Ingawane Budi Amuli pavakabuda nemapicture vari motokari wewe kuti mwana wemabirthday nechi maisapota mukati yes. Now pakubutswa picture naSeoland, everyone is saying so what? That picture taitayo zvekuti togona kuenda kwababa mukuru zvokumusi uyu, taenda kwababa mukuru musi uyu, toenda kwamapicture, ndochengetwa asi nemangwana kana 2 hours. Nakushata. Tobva ipapo toenda zvakare kune vamwe vanga vakutaura kuti saka iwe musikana iwe, who are you panyama yedhongi? Wakaenda kudomboshava iwe uchirepresenta ani exactly? Zvikanzi is this the new journalism yamakuita yekuti munoenda kundovhurira vanhu madhoo avo 3 AM? Wasvishi vanhu vakavata. Vamwe ndokuti iwewe uri kutenga nhau yaSeoland naBudi Amuli, wakamira sani uchindokika dhoo iyoyo. Saka iwe zvokwadi wotoita criminal record nekuda kwokuti wakaenda kunoita buy into a story isina newe. These people they know each other. You were not there when they were doing knowing each other yavaita yacho iyoyo. Where were you? Tizivo. Vamwe vakati hasha dzichakuparira mwana iwe, unoratidza kuti uri temba. Hatizivo. Tochibva ipapo usati tanga ndikupereka makomenti akawanda toenda vanhu vekuti Budi Amuli vazobudawo vachitaura zvakanzi wabhadhaswa bail sky paangonzi bail inonzi 5,000. Saka kuti 5,000 ana TGS here kana kuti 5,000 ichi havatoziviwo, asi panzi pangonzi bail. Tapatadi tangosimukawo tikabuda nekuti vapedzerana nekuti nanga apedzerana nevana, ndizvavataura Budi Amuli avo. Zvikane kuti ndiri munhu nokuti ndikati nditaradza chitendero ndochavanotedzera Budi Amuli. Zvakamushata zvakangonaka izvozvo. Asi tichiri ipapo zvakare ndotarisa musikana kuti hanzi Budi Amuli mashoko avakataura kuti hanzi takadai tikaita muvhandalo. It's not like that. Chakaita kuti muvhandalo uitwe inhau yekuti ivowo vanga vatituka. Zvikana vanhu aiwazve ivi musatomboda kuzvijustify kuti mamatukwa nekuti who on earth ari munormal sense anoenda kumba kwomunhu na 3 AM oti ndakazvaona muzukuru 3 AM? Where were you during the day wakamirira 3 AM? What kind of a person is that? Woda kuzvijustify the wrongdoing yawakaita kuti wakaenda na 3 AM and now wakuti hanzi maactions angu andakaita they were justifiable and I'm glad kuti zvakaita zvazvakaita izvizvo and tinoramba chakaita justice. Zvinakushata zvakanaka zvazvo. Asi veHmetro vakazoti thank you say zvinakushata zvakanaka zvazvo futi izvozvo. Vanhu vakati machinzwa here sati kunoda kwe vanhu vairamba vachiinfluencesa seizvozvo vanhu vakasiyana. Tobva ipapo todzokera pakuti zvakare ivo Budi Amuli vakati aiwa inini inanha zvandoramba ndirambika kuti asi vabusa point yekuti taira wacho muzukuru wavo unesei nemu yekuti Amuli inoya kumba kwavo. Vanhu vakati zvikanzi I don't see why zvangu mwana achifanira kurambiswa kuya kuikira
Dumbusha nokuti titeera uyu udesiri nokuti Amuli kureva kuti mai vacho vaitoziva zvavaita pavakapa mwana senimi nekuti Amuli. Why vakapa mwana wavo senimi nekuti Amuli? Unonzi Taira Amuli. Zvikanzi kunogozonzi nevanhu vakatoti kunogozonzi Taira Amuli nekuda kwei? Mwana una baba kwa? Don't know. Asi kwanzi Taira Amuli ndo senimi mwana wacho zvatobuda nhasi kuti unonzi Taira Amuli. Chabuda nani? Nababa vasimuwana vatotaura izvo zvanzi sweet father of the year. Vanhu vakomenda sikamboitika zvakushata. Mukati baba vakaoma musoro zvokwadi. Vamwe vakati drama king, vamwe vakati drama queens. Kana chege ndino makomenti. Zvikanzi you are young and now you are on a criminal record because of your foolishness. So she actually wanted kuti mukidnopo here kune mwana. That's ikrime yakakura inonoza here. Why is she even out? You are being personal and not professional as you are supposed to be, as much as I support that urikuti hamuzvivana ma-interest avo. Zvikanzi nevamwe kutenga nyaya isiri yake zvokwadi. Zvikanzi she's vomiting nonsense. Vachida musikana wanga akapuhwa bail ya. Your story is scattered all over the place. I tried to find substance and successfulness, but ndatadza. She needs a license revoked. That's journalism isingaiti you. Why would Amuli be angry when you go? Why would Amuli not be angry when you go kumba kwake at 3 a.m.? Zvikanzi point sure. Overall, yes, she does need that embrace in supporting both mother and grandchildren, but it's all being approached wrongly, in a wrong way. Yeah, Moana's man is grieving. I'm sure staying with the Taira will also keep you to heal or help you to heal along the process. Taira was left kwa Amuli by Lloyd, the biological father. So who are you to go and break his door at 3 a.m.? Uno ile kuprovoka Daddy Amuli. So far tempers are justified here. Nevamwe nakushata. Zvikanzi nevamwe I failed to pain yakandirwadza. Musaprovoka body Amuli, please support. Hey, this child need to be protected. Vamwe ndo bachi vamwe vatanga kumutuka musikana uyu nakushata. Vamwe ndo kutiwo siona ndandavasadiro makuti amusitupidito kana modiro manje nakushata. Friend yakadai zvikana now suspect kuti you are the one ari kufurira chini. Siolanda kuti go in front of the camera instead to speak. Why are you doing that? I don't know. We all don't know. No vanhu vakungotaurawo zvakasiyana-siyana. Makomenti kwabhuda Amuli. Zvikanzi Taira Amuli surrender. Metro. On Monday, Metro sought Ishmael Amuli's reaction to the court process following a raid on his home Saturday morning. He reviews granddaughter Taira uses the same name Amuli and there should be no problem with her being in Domboshava. Zvikanzi. The measure of a man can accurately be asserted in times of conflict. You are a real man, Mr. Amuli. Speechless, why named after the mother's surname, yet Baba Lataya Valapin, Ramala Chariperi, anyway, it's none of my business. Kamdala Aka, stubborn Yega, whoever provoke him should be extremely careful. Hands under the Taira Amuli, Sashudi Dambi. I don't know why. Zvikanzi nevamwe father of the year, mwana anonzi Taira Amuli. Protect your muzukuru mwana from the vouchers. Vamwe ndokuti hativafariri Mr. Amuli. I like you papa pressure zero. Chandoza nchekuti ndiri muchawa and Amuli 2020 avharisa. Zvikanzi vakapendekera zvavoyekera masike ende vakapinga. Zvikana kanyanjikura ndichiziva tsika dzekumba kwedu ndo dzatozva idzi chizizvatidzizivi. Vamwe ndokuti kubva Lloyd wacho useless yekera zvokwadi kubva alawa kuti birth certificate iswe surname yokumba kwomudzimai here. Why not yake iyi? Vamwewo zvakadaro. Mudhara Amuli vanopedza masports. Mudhara Amuli vanotaura karahafu zvavo kabisa vachitofamba. Vamwewo mwana ndewedu Daddy Amuli but unondipedza zvako strong yese. Amuli in style 2050 unenge uripo. Hanzi havasi kuvhunduka zita rekuti Amuli question markinga. Mudhara mudhiniwo ungamudini. Vamwewo zvamakoti mambo mapinda zvenyu mudhara. Taira Amuli hanzi pabatisei ipapo. Amuli rocks.
ndevamwe avo. Saka ndonhau iyoyi ingeri kupi kuchitendera kuHMilton mamwe mapeji yaakutotendera right now kuti mwana wasimwana une seni kwababa amudiwa. Saka tiri kuti koti ichati kudii kana vazonetsa kurwisana kuti anofanira kuita custody yemwana zvichafamba sei. Handisi kuti vachaisa kumakoti here kana tichangopera yakadiro. Ndichakubata zvakare pachikamu chinotivira.